Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest breaking news. Pane nyaya iri kutenderera pa social media whereby zviri kunzi Tendai Biti adzinga Chamisa pa party yawe CCC. And these guys not kudini nazvo, of which Tendai Biti anyorawo pama all platform ake akanyora kuti I am not the president of any political party. I refuse to be drawn in this mess. Adedzera kuti handisi ndadaro inhema dzega dzega iZANU-PF ruda kukonzeresa ruda kuti pesani naChamisa akanyora kuti our biggest strength is our biggest weakness. Our opposition and opponents underestimated us. Saka ndonyaya iripo vanotidherera vanofunga takapusa usakanganwa kuti papa ine mamember of CCC angari 15 angaida kudzingwa nezuro pakaita hondo isina kumira zvakanaka zvichinzi vadzingwa mupati vakapushana nemapurisa yanga maifa nekuseka guys nezvataiona mapurisa achipushana nevanhu veCCC vachinzi ngavabude muparliament asi vakaramba vana gift of talos vakadedzera kuti we fear for call vachinyora vakidedzera kuti hapana zvakadaro. Saka nezvipane nyaya yekunzi zviri kunzi Tendai Biti ndiye ari kuita se ari kukonzeresa ari kudedzera kuti haachadi kuti Chamisa apinde mupati zviri kunzi atomudzinga amudedzera kuti hausisi mupati weCCC. Zvaaramba Tendai Biti akanyora kuti handisi ndadaro handisi president weany political party ndisiye leave my privacy alone. Munongoziva mega ZANU-PF inoida kukonzeresa ndozvekutaurwawo nevamwe vazukuru vambuya naenda vari kudedzera kuti aiwa musatye dzikamai hapana nyaya apa iZANU-PF ndozvairi kuita iri kukonzeresa because munhu angachiti akadzinga vanhu mamember eCCC ari 15 mumwewo futi weCCC asi munhu wachiona akazoti akubvunzwa wakanyorawo rake statement akati aiwa handisi ndakanyora tsamba inhema dzega dzega. Saka guys handizivi kuti munoti kudini nazvo because Chamisa azviramba naTendai Biti azviramba nanaOstalos vazviramba vadedzera kuti we fear for call vaipushana nemapurisa nezuro. Thank you so much guys.